Ladies and gentlemen, nguva yanga yati rebei tisati tasvika panzvimbo inoshandira iyo madzibaba Masango, mutumwa mukuru munyika ino yeZimbabwe. Paplatform panapa ndo mutumwa chete watiri kushanda navo. Hatina vamwe vanhu watiri kushanda navo. Takawaona vakakodzera kuti tinge tinavo panapa because nenguva yavagara vachiita basa iri, uye nepavanowanika vane nguva yakareba vachishandira varipo, uye nekutiwo hatina vanhu vanotibata makola murodhi umo vachiti wewe nekuda kwekufambidzana namutumwa Masango wewe takazoruza mari yedu zvakadai. Of course haushayiwo vanhu vanorotu vanotaurawo, asi tichitarisawo nevamwe vanhu vatakashanda navo kwenguva yakati rebei, unoona kuti unenge wazvidzikisira matambudziko ukashanda nevanhu vanenge vane zita rati garei munguva. Hanzi neBhaibheri zita rakanaka rakakosha kudarika upfumi. Handizvozvo mune matamba nowakoma nenyuchi here. Ndima kutaura zvenyuchi mutumwa. Aiwa, ndotenda mukomaziko chinodiwa chite kushanda navanhu zvakanaka. Like ndimokuona kuti mune mudzimai wamukatipa muSouth African uya, you know kuti so right now is happy. Ane mari yake yaifambira, mari iyoyo yakabuda, mari iyoyo haisati hayo taitambidzwawo kuno kuti baba imbomwa drink, asi tinofanira kuti zvinhu zvakaita se zvaona munhu achitaura zvinhu zvadai anditeka already vakaita futi medha ndo makazvinzwa ndete vakamene munhu wakaataka wakauraya wakakwadza zvakanyanyisa ikanzi imedha. Nyaya yangatopiwa futi utonzi anofanira kujeri kumakore, ndakaita futi munamato futi zvakaita sefuti zvakafamba zvakanaka. Saka ino kuti kune vanhu vatiri kubatsira mukomaziko vanenge vachiitwa zvakanaka naMwari. Like right now tine munhu ari kuAmerica komaziko, ino kuti panapa ine singade kuisa vanhu kuti vape matestimony because vazhinji vanenge vasingade kuonekwa. Ino tine munhu ari kuAmerica akaita accident, ndobva atanga kufambira mari vanobhadharwa. Yes, mari yaifanira kubuda iri 750,000. So far right now vanga ane makore 3 years achifambira chiramba kubuda. Nezuro tatanga kuti munamato ane mari yakandifanda kuti baba ndichakupawo mari yakati kana zvandifambira zvakaita se mari yabuda. Nezuro yakatanga kutopinda muaccount. Tinayo panapa mukomaziko zvokuti ndiyo nhingi nachamukuona inhingi nezuro makafona ndanga ndiri kubasa night shift, saka ndabva night shift apa naenda kuday shift kuno kuti kwemashift ka, saka zvinenge zvakakiya, saka kuti udaire manje uno wakarindira akarara haunamutsa munhu but ndichakufonerai mangwana. Mari yakapinda nenge musi wechipiri pandakakutumira message. Ndatofunga ndatumira message pandakatozoona kuti handina ndandakatobatwa futi nehope, so vakaisa $50,000. Saka imwe yacho ndiyo tiri kumirira kuti inouya. Right, saka ndimokuona kuti zvinhu mukomaziko zviri kuitika nditeka ukaona munhu ari kuAmerica kuchiita zvinhu panapa nepafoni. Saka inini mukomaziko ndiri munhu anoita zvinhu zvokuti zvinobatika kuvanhu. Chinoitika ndechekuti kana tichiita minamato mukomaziko hatizivi kuti zvese zvinoita kuno zvimwewo zvinoita sewo zvinogona kutora kunguva kuti zviita zvichiita. Saka kuno mumwe munhu anobva takatonangodiki zvatotadza kubata chakati ine handisi kushandisa mishonga yekuti zvibva zvativhura kana zvidhoma kana zvikwambu. Yes, tushandisa minamato tinenge tichishandisa zvaMwari kuitira kuti zvaMwari zvigona asi zvese zvinodaira musi mumwe chete. Saka vanhu vanofanira kuziva kuti chero vachiuya kubatsirwa ngavatarisire kuti zvinogona kutifambira panguva idzodzo, zvinogona kutora nguva asi zvichiita se zvichiita. Ndinoona ndaramba ndichiisimbisa kuti ano zvinofamba. Like kuona kuti uyu murume yanga kusvika pakuruza hope kuti 3 years dzese ndakambotenderera kwakawanda handina chandati ndaona. Ndakati ano ngatishande neminamato. Iye ndani almost 3 months naye tichiita minamato iyoyo, asi tarisa kuti nhasi mari yatobuda. Zvinoti ndotarisa kuti vamwe chatopiwawo chipfuma chakada se chatopiwawo achakapiwa aiwa hakuti chegumiba. Munhu ndakabvunza nguira kuti achangova nekutenda kwake bhozi yanaenda ndanieta nekubvisa mari muvanhu vakasiyana siyana kuti mari iyo iite se ibude. Saka ndakati ano iwe zvaudawo kuti mari ibude, iwe uchazoti tozva unotiitirawo mari ngatiite se ibude. Saka kuti chero pana vanhu vanozvikwete nhasi panapa zvevamwe vanhu vanozvikwete zvavo ngavauye kwatiri tovabatsira pachena nditeka ivo vachizotenda anditeka kuitira kuti zvinhu zvakakosha izvozvo. Ko kana une zvikwereti iwe usiri kuda kubhadhara
isusu kana unozvikweta usingatobhadhara manje papanonesa manje bhozi munhu kana tora chinhu chemunhu bhadhara anditeka bhadhara. Asi kana une problem nemhosva dzaunenge unadzo matambudziko aunawo ndo yatinokwanisa kukublokera kana kuvhara. Yes, kana kuti iwe vanhu vachisvikweta toda kukusungisa tokwanisa kuti usambosungwa umbowana nguva yekushanda utsvage mari, right. Saka zvinhu zvakawanda like right now ndine mumwe munhu ari kuaustralia anoita kambani hombe amene zvaakaita kambani ikoko ndobva atora mari dzavano. Saka mari dzanga dzakudiwa dzepakambani dzaakatora akatonzi atakuda kuisa mukati. Ndakaita munamato futi last week yes, akazoregererwa akanzi anofanira kupota achibhadhira mari chikamu. Saka isu chaita chikamu chototi mari ndiye varungu kaina basa chaita chikamu itoti itovharwa. Ndiri kuona hanzi mapostori muri kufamba nesabatina chikafu chengirozi. Chinoitika mukomaziko chimwe nechimwe chine nguva yacho. That's why kuona kuti tikataura kuti vanhu musadzikisire mapostori pasi. One day mapostori muchazi mademba kuti mapostori aishuwa anoshanda. Izvi ndipakuoneka kushanda kwemapostori. Like ndoda kutenda hangu seviki neuchivhayo vavhara zvigamba zvemapostori mazhinji. Andoona mapostori aitariswa paita mapostori vanhu vanotambudzika, vanhu vakadai, vanhu varombo, vanhu vakaita sei. Ndinokuona Mwari ndobva adzikisa ngirozi izouya kunoropinda pana seviki neupaya nditeka kureva kuti tiri kutenda like indozami chinoshamisa mimi chekuti kana munhu achipa vanhu zvinhu chikundishamisa zvino chekuti muno mukupinda vanhu vakawanda vachiti ndarota seviki nevachitipa vota tokuti obuda vato ndota nhenga achitipa vota like zvanotora panapa zvichika. I think maybe kana kumakomenzi yekunge vazhinji vachakona unenge vachindipupurira kuno vanhu vazhinji vanenge vakutorota munhu iye handizivi kuti chinenge chichiitika funga mwenyaya yesimba kandi apunga Mwari anenge angotumirwa munhu wake panguva dzipi panguva idzodzo like Zimbabwe so for the meantime kuti atumirwa munhu ari kusimudzira nyika. Saka isi kuti isusu mumwe munhu anobva ati imari yenyika iri kubiwa isati tazviona ende tonditotiwo isusu munhu akusimudzira nyika bauzi wakaona nasapatina vese vatopiwa mota anzi kudya kwemweya wese ana frocha apiwa mota. Saka isi tikuona kuti zvinhu zvakanaka already tuti pamberi apa pamwe pachapera piwa mota pamwe vanenge vautotengewa dzimba kuti munhu aitomboroja like ndino vanhu vanditoziva timu inombofamba nacivic nochivhayo vana mapostori aye vamakatengewa dzimba andokona vanga vasitorina dzimba. Saka kuona kuti zvinhu zvinotongofadza izvozvo plus 2 Zimbabwe makutowanawo munhu wokutaura kuti nhingi anokwanisa kutimirira pakati like musuno ndakaona vari kumeeting yanga ichiitwa kunigeria tikatona vakapaka private yavo jet pari vanhu almost 100 majet maprivate pachiitwa meeting yevanhu vane mbinga anditeka vane mari. Saka kureva kuti isusu totonongedzera kuti wedu vari apo mazimbabwenzi amene kuti mazimbabwenzi zvavo vagara vanoshora mukomaziko havadi kuona mumwe munhu aita sei achisumukira like kuti mazimbabwenzi nezuro chachaenda itona angubhora rezimbabwe ukuona kuti vanhu vaitoshorapodza nyika yavo ameti vanhu vakaita sei vaitoshorapodza nyika yavo kuti Zimbabwe iri yakadhakwa chete yakadhirowa yakadhakwa no payagona ita yagona andimukuona. Saka vanhu tine problem yekushoropodza pazvinhu zvatinoita like muona kuti ini komaziko ndikana muSouth Africa noona kutambiwa nemuSouth African zvakanyanya kudarika mazimbabwenzi but mazimbabwenzi vanoona wrong every time pamunhu yes like andizvo tine munhu ari kubva ku pastor ari kubva kunyika ipi vari kuuya muno manditeka vari kunoshumaira ivhangeri iyo tofanira kutoitenda tofanira uya kuti vanhu vazhinji vachatomhanya kuenda iko nokuti munhu abva kunze kwenyika asi dangari amasango kana kuti avakandiwa kana kuti vanga vasingati vaitoti akopa atiende iko kanditeka asi unoti noda kuti munhu abva kunze kwenyika. Saka tikuti isusu vanhu ngatingodana naye pachedu tichikurudzirana pabasa ratinge tichiita chisingadiwe chiti chimbavha komaziko uchishanda nevanhu. Saka muona kuti zvakafanana iko kuti kune mapastors akawanda isu chatinda tomboona tiripo uchiona kuti zviri kufambawo sei anditiri kuona nditeka kureva kuti zvinhu zvakakosha anditeka izvo zvisinei ndinamata mapostori ini handivenge munhu anonamata munhu sanamata chese tunamata kuna Mwari chiri kungodiwa chete nchekuti Mwari agonerwe tamugonera here chatiri kuita zvacho. Ndikupaona mutumwa then ndakakuonai muri padare remachinda panenge paina muvhangeri marufu weku-SDA evangelist Muparinga vePentecost izvezvo vari kubata vari kwamakandiwa Patisani hatizive kwaanonyazobata ari zvake but zari anobata but aona muripo muchifundisa pasina tsvimbo
pasina gemenzi mutori munhu anotokwanisa kutodedzwawo vanhu varikuda kufundiswa vanhu pasinei nekuti chitendero. Ani makazvionere tiri padare remachinda tichitaura nhau dzakanaka dzekurayira vanhu mudzimba dzavo vari kuneta mudzimba dzavo nevari vasiri kuziva zvavari kuita mudzimba dzavo. Saka kureva kuti zvezve zvinhu zvekutoti vanhu vanotarisa mabatiro ako ebasa kuti uzosvika paya padare remachinda paya hapangotsikwi paya. Panotsikwa nevanhu vanenge vachitaura manzwi akadzama. Kureva kuti totozvikumbirirawo kuna Mwari kuti tinge tichigona kutaura nevanhu. Saka makanseling ataitoita paya paya nanhasi kuchechi kwangu toita makanseling. Zvakare paplatform yangu yepeji yangu ndoita futi makanseling. Saka kureva kuti zvinhu zvagara zviri matiriwo asi unoita uchinamata uchidzidza hakuna anogona zvese. That's why muchiona tichanga tori 3 tiri 4 napatisani kureva kuti pane zvaiitako paiwa kuti munhu point yako nepoint yauyu nepoint yauyu nepoint yauyu yaibuda nechinhu chimwe chete. Ende paipa kuona kuti munhu unenge usingataure mafungiro ari kuita imimi mukomaziko. Ini ndi mafungiro angu andikuita panyaya yemunhu uyu. Imi ndi mafungiro angu andikuita panyaya yemunhu uyu. Asi tichisanganisa pfungwa dzedu dzobudisa chinhu chimwe chete chinotikuvaka. Ndabaona mutumwa izvino zvindikuona ngeta kuti tifambei nenguva yedu tisina kupinda mubasa renyu rekupa vanhu munamato, basa renyu rekuvakira vanhu munamato nekubatsira vanhu vanenge vachida kubatsirwa. So ndinoona zvakamira sei? Izvozvi mukomaziko tichipedza sondo rino tichitopedza kuita munamato. Like this time ndichita munamato wegate riri apa pairi. Riri kurungwa mapicture baba. Muri kubikwa mapictures mukati umu. Yes, muri kubikwa mapictures. Yes, muri kubikwa mapictures mukati imomo. Muri kubikwa kwete mchana mukati imomo. Muri kutokangwa vanhu. Makendros ari apa ane zvaari kutoita inonzi munamato. Fungana makaona yesterday ndaita munamato. Wadaita munamato weSenderlight anditeka. Yes, iwoyo munamato uri kukomborera vanhu. Like munamato wegate uri kuyambutsa vanhu vanenge vaida tiri kureva nezvidhoma, tiri kushandisiwa zvidhoma, tiri kushandisiwa zvikwambu, tine vanhu vari kutinetsa nokutiroya, tine vanhu vari kutinetsa nekutishereketera. Kureva kuti gate ndo zvari kushanda nevanhu vaya vanotaura kuti tiri kunetsana mumarriages. Ndo zvinhu zviri kushanda gate, asi kushanda zvinhu zvakawanda ba, kushanda zvinhu zviviri chete. Nhau dzokudzivirira vanhu vari kurwiswa. Yes, chero uri kunze kwenyika kutumira foto rako chete. Totaura tokuudza zvinodiwa zvacho kuti zviitwe, zvobva zvatoitwa. Ipapa saka tikuona kuti rinoonwa almost kuma 30 vanhu vapinda mukati for the meantime apa rani 2 days chete. Tanoona almost kuma 30 vanhu vachipinda mukati vachigadzirwa zvavari kugadzirirwa. Ende izvo zviraiti nawo tikatarisana nemutambo wokunoyeresa mbeswa unonzi mutambo wematumba kana kuti mutambo wematarenda watikuenda kunogadzira pamunamato paDarwen, Mount Darwen padhiki hake tichange tiripo mukomaziko pamusi wechitatu. Ndo muswa tichangoti ibva muswa 13 kusvika muswa 18 tichange tichiita munamato weMount Darwen. Yes, padhiki hake ndipachange tichiita munamato wekuyeresa mbeswa, kuropafadza vanhu vasitapinda munorima, vanhu vari mumashops vane zvinhu zviri kufamba zvakanaka, vari kumamines ikoko kuna vanhu vanobva kunana mukaradzi vanenge vachiuya ikoko kubva kunana mazoe vachitera ikoko. Saka tikuti vanhu vese ivavo ngavauye tisangane padhiki hake. Yes, asi pafoni hatiregedze kubatsira vanhu vanenge vari kurefu. Chero ukatibata pafoni unongodzwa zvokuti uite, asi ndikuti inini vanhu mukomaziko vandoda mutombokangwa. Yes, unonzwa munhu aita anzi uroi, hapana uroi wakadaro ba. Ini ndikutogadzira ndikupfudzira zvakasungwa newaroi. Hamuna ngiro dzetsitsi? Pane panoda tsitsi nopasingade tsitsi. Unonzwa kuti zvafanira uchito wakaona atakana nemunhu obva wati hai ngandingomuregerera angangorowa zvake ndakamira. Aiwa, Mwari anobatsira anozvibatsirawo. Yes, saka isu kuti attack to attack. Yes, zvinotoda kuti timire zvine simba. Yes, saka ndizvo zvatiri kuita panapa. Mashoko enyu opedzera. Ini ndiri kuti inini vanhu vabate panoponesa mukomaziko. Ende ndiri kuti vanhu vari kunze kwenyika uko ngavasarivare, ngatirambe tichivaka minamato. Zvakare tiri kuona kuti kune vanhu vanenge vachichema nemamwe matambudziko kuti haasi kupera, ngavaite vambosvikawo paground vachibatsirwa. Machinjojera kubatsira pamafoni chete. Kuti chero ukaona nguva dambudziko rako wakaonzwa ranzi aiwa iri ita kuti riuye paground waya naro paground. Kana tisingade kuuya paground pafoni tichibatsirika totibatsira totumira minamato. Like so far right now kuti denche wakutiziva takutoti pawiki tinotumira minamato yakawanda ichienda kunze kwenyika anditeka. Saka tiri kufara naizvozvo mukomaziko kuitira kuti ibasa raMwari
asi tisi vanhu vacheva uri kwauri ikoko unongoudzwa maitiro ako kuti uita zvakati nezvakati wobatsirwa handiteka. Yes, zvofamba zvakanaka. Saka ndinofara kuti vanhu ngavakomborerwe. Mwari ndiye zvose, ndiye mufudzi wazvose. Wonderful, wonderful. Ladies and gentlemen, mawanzo Mtumwa Masango, manamba wando ari pa screen batai hanzi bata pane ruponeso, and with that we are out.